mangoma usimkona kunogadzirwa mangoma iko kumusha kwemangoma ikoko kunogadzirwa mangoma Sekwendeyo mende police Maria mende pasimkona auze kuti tinosiyenza gadzira okona nekuti sisu tinorova ngoma kana kurova engo emakona nekuti ndandiripo pasimkona chipa manisote vaona kuti nhasi vatori panoti aiwa ngoma dzedu dzino toti nekuti ngoma dzedu pasipoti dzitori noti dzakaitototi takazosvika pavaiti apamiwa niwe kozvinopa kutopiwa miwa vanona kutema atova matohwe pakumiwa kuvava semhiripiri kunoti kuvava kunge chiri tikuvava seuriri vakudze kuti vanomuda munyaviri aiwa tinopinda kuita mbirimbiri nekuti ngoma dzedu tine mbiri kunge yesambiri tichivakudza kuti akapotsera bhora kumaneti vataurire kuti ndechamiririneti vaneko kuareti vataurire kuti ngomafanya ayeti aivosera kuvapende varikuziva kuti vakapamamapende aingatonzera aindeponzera aindavatonsera vamandavapotsera saka tiyacha iyatiyatiyobhana tichitorera ndofana ngotika indovatorera vangomakaini tivabhorera mama iri magwama aiva mangoma takaburisa mabhama iri magwama saka isusu atiimbe tichizama nekuti ngoma dzedu dzikutodiwa kana kwana mujama aiwa mujama musazomudira mbama nekuti munenge muri mainifama kumajama taburitsa tumagwama wachochivitu mabhama nekuti kune tumabhama nguva yamucharova makaplash isu tinenge tichiiburitsa temi yedringi rinonaka kunge splash takavudza kuti matoilets ese taita oflash saka aburisai flash nekuti toburitsa keshi pastreti angoma dzedu hadzisi dzetingbeti aiwa wireti weovereti wina take time yekuti pamwe tingati mimilu andareti aiwa tikatokugarisai pabhaketi nekuti toburitsa black socket vanozviziva kuti isu tinototenderedza mavhiri kuwandonge emagonyeti aiwa tinoburitsa kana dhoketi vatavaratidza kuti vapinza kana muddd kana mugd6 kana kuti takuvatengesera macd double gwama Yeah, man, anyway there. Yes, open Simcoe. Mangoma, usimkona kunogadzirwa mangoma. Iko kumusha kwemangoma, iko kunogadzirwa mangoma.